Ndinoitwa Margaret Masiti inogara nemutenzi village ward 5 Chimanimani. Ndakarwara 2010 ndikaenda kuchipatara kunoongororwa ndikabatwa shuga ndikapuwa mapiritsi andakashandisa kubva 2010 kusvika 2017 asi muna matambudziko andanda kusangana nawo kuneta kuswera ndakarara uye mumba yangu yomukati musina rufaro. 2018 pandakazwa nezveporeti ndakaenda kuporeti ndikanozwa nezvedzidziso yemishonga yechiwanhu ndikafarira dzidziso iyoyi uye yaipiwa pachena. Ndakadzidza nyaya yomusawa muchero asi mazhizha awo ndiwo unotora 6 womakwatisa kwemaminitsi 15. Mvura yacho ndiyo unotora wotora chipunu chiri pakati nepakati womwa zvipunu 4 kamwe pavhiki. Asi zvakandibatsira ndaano utano uye momba yangu yomukati magadzirisika. Saka ndafara zvikuru nyaya yemaherbs noziya akawanda uye ndakufamba neporeti pose because inondipa dzidziso yakanaka uye iri pachena. Ndatenda.